ende ucha affect a voice need to utsi toto because voice rikatoda honey aridi utsi. Tasa the greatest artist, you are into music, look at the beautiful voices on earth. They are toxic free, angelic, utongoruterera reggae, sweet, ma angels are wimba. Oh, kana kachibuda uona rangu achabuda fane zvakaitika imomo. Uona munhu wese asingagona kuimba pane zvaanoita saka anodyisa saka kuti anorova utsiste. Munhu try kuimba any viewer ari kutoona asingagona kuimba something is wrong. So usingagona kuimba chichi akavhara apo saka unomwa beer stereo. What's that talent? Yeah, talent sure. I'm a talent.